gore rinera kudyiwe rinopisa ndangosangana nevanhu veZanupf vari kurwadziwa zvisingaite vakomanaka ijelaziri hanzi taurira pasi usadedzere pakaipa iko zvinezvi ndiri kuona nyaya panapa kune election yanga iri kuitwa kuZFM sori zvenyu kana ndazongokwidza volume but haadamboda kutaurira pasi pasi but harigati dedzere zvinzwike vari kurwadziwa zvisingaite right. Advocate Fadzai Mahere ndova winner iri kunzi the Zimbabwean of the year parwadza vanhu moyo yarwadziwa. Why? Because ukakuna chigumba kuti akaona kuti pabuda mari zawo dzakadai so anokwanisa kuchinja. Zanupf pachayo inenge ine vanhu vayo venenge ichida kuisa inotozoti kati iyo kutemba kuti vakati Zimbabwean of the year varikuda kuti paiswe tagwirei parikuda paiswe ningirikini vanga vachileya mafacts akawanda but this time vakapuwa chematsenga nzungu baba vakutaura zvinhu zvakawanda. Hands we Zanupf official cadres are Democrats and we congratulate Advocate Fadzai Mahere for winning this year. We aren't bitter or angry. We have the right to voice our opinions and unhappiness about the process. We hope ZFM Studio will take them into consideration. President Idi Mnangagwa is a Democrat. He allowed these things to happen. However, in future, we expect these reforms to be implemented. No reforms, no elections. 1. Nominations to be restricted to people who have made a useful contribution to Zimbabwe and Zimbabwean. ZFM can provide that criteria. 2. Voting should be done in a manner that excludes double voting. We strongly believe that some were voting twice or more. People like Mark Bates have several ghost accounts and WhatsApp numbers. Voting period should be long enough to allow more people to participate in the spirit of love, peace, and peace. We concede and we prepare for the next election. Ceasefire. For the first time Zanu ichibvuma kuti yakwapaidzwa for the anti-directory election rekutongwa kwenyika zvakadai zvaka I think Miss Red anofana kushanda kuZeki ndiafana kutoita chairperson weZeki because anenge amwe akupakura fair karipo. Imagine kuti unopakura fair zvekuti munhu wese anoswera achirwadziwa munhu wese anoswera anenekirikini. But look what is happening here. Vanga vachisuggesta on Zanupf vachiti Zimbabwean of the year is someone who did real stuff that changed real people's lives. Here is Dr. Kuda Tagwire's life-changing philanthropy. He sponsored title deeds for thousands of Zimbabwean families. He has put millions into construction of clinics, saving millions of people in Harare. We all saw thousands of families receiving Christmas food hampers in Harare and beyond. This is high impact philanthropy and something we should celebrate instead of non-productive winning. Ndo first nigirikini yavo yavari kuisa ipapa vachitaura kuti aiwa I think dai vanga vaisa uyu zvaikwanisa kuita sei kubatsira kuti iye akanzi ndiye number 1 zvaigona kumeka sense. The other one vari kuti Zimbabwean of the year Wikino Chivayo changed the lives of thousands of Zimbabweans through his philanthropic contributions. He donated 30 high-quality ambulances to public hospitals. Millions of Zimbabweans will benefit. BP yakaita kushuta izvezvi atiri kutaurira undazocha vanhu vanotanga vachimboti ningi zvina basa izvi uchanzwa ngonzi ako zvinhu zvacho zvine pressure restereke zvinodididi akomana kana mazogara chinhu charwadza icho chichi kurwadziwa zvekusvika pa but ivo that pain yavari kufila nekuti pangotwa Zimbabwean of the year because vanhu vari kumhanyira nawo vachitaura kuti ningi akadai so ningi is better I think dai vaisa ningi. Those are the same people vekuti vangadai pari nguva ino yatiri kutaura ineika ndikazorowa mbama idzi yadzo Zimbabwe